Ndimi Rusike munondiziva. Mazimbabwe makadi kwese kwamuru. Ndati ndikuudzei. Demokrasi yedu yetenge tichichemera iyi makore esaya kuti tiende pademokrasi zvainoitwa. Kune mi president basa ramaita iri guru kwazve matinominetera vanhu. Vanofanira kutipinza mabasa. Matinometera vanhu vanoita kuti mahospitari edu adzokere paakanga ari. Matinometera vanhu vanoita kuti mugwagwa yedu idzokere payakanga iri. Asi tuda kukurerutsirai basa. Tuda kukurerutsirai basa. Isu maZimbabwe tiri kuchemera kuti nyika yedu iende kudemokrasi iende payakanga iri. Tisu tinofanira kudhira nevanhu vese vamanominata. Mwedze wega wega kana ari minista wekuindastri anofanira kubvunzwa kunzi iwewe wakatiti iwe kupera kumwedzi uno uchapinza vanhu mabasa kuchavhurwa makambani. Makambani mangani vanhu vangani vatorwa kana namba dzacho dzisingaite add up hapana chaanogarira apa. Anofanira kurova road chinyararire. Totsvaga munhu anokwanisa kuita basa iroro. Kana kuri kumahospitari the same mwedzi wega wega vanhu vanofanira kubvunzwa kunzi uri minista wachagatika iwe. Waite zvipi iwe titaurire zvawaita iwe. Wakati basa unorida kaiwe. Wakati basa unorigona kaiwe. Chitiudza zvawaita. Vanhu tisinofanira kubvunza. Hapana chichaitwa kamberi mberi. Zvakapera zvakaenda naRobert Mugabe. Hakusina izvozvo. Kana wanzi minista unotofanira kuziva kuti post yauina iyoyo post yevanhu iyoyo. Vanhu vanoda kuziva chaizvo kuti kubvira musi wa 1 kusvika musi wa 30 waite chii. Namba dzako kana dzaramba sekutaura kwandaita dzaramba kusumuka. Aiwa bye bye tatenda taonana. Ndo demokrasi yatiri kutsvaga kai. Ndo demokrasi yatiri kutaura kai. Noti zvokuti munoswera muchiti imi muchiita inonzi bootlicking yekuti because president hakusina izvozvo. Tinoda kuti nyika isenzwe iyi. Tinoda kuti vanhu vadzokere kumabasa. Isu kana taenda onai maendero aita vana tsvangira yatese tichaenda. Tinofanira kuziva kuti nyika iyi yasara nevatungamiri vakawanda. Vanoziva zvavari kuita. Ndapedza.